atibatike zvechopu chopu. eZimbabwe ndadzoka zvekare. Inini I'm not a dramatic person zvekuti tinoswera tichingoningina like vanhu vakawanda rundibvunza kuti saka uiona sei nyaya iyoyi ikarova. Handishande mashandire wayo amune muchifunga kana kuti nditanga pamwe ndichifinhura vanhu. Right, nyaya iri pana penyaya yaGreatman, mota yake iri kunzi yaita tsaona kukuwadzana 5 uku kumashops kwanga kwaningira driver wacho I think ndokumaraini kwake iri kana kuti kudidi, and a lot of people are saying kuti driver ane mafambiro amwe anenge achiita mune mota asiri kuningirikana asiri kugadzikana. Panguva yakadai sose iyi tinenge tichitomira naGreatman chiti sorry mwoyo wedu, sorry sawira, zvinhu zvinowanika zvekuti vanhu mune kakusanzwana nake zvematongerwo enyika zvinowanika zvezvi. Ndakaona vanhu makatanga kufinhira even Greatman pane painzi paiwinwa stand vakati ndanopuwa stand nezano hatikusekerere, and then the other thing makatanga kuti iye paakazoyo akambobudawo musaga. At the end of the day munhu ane mafungiro ake, pakatanga unochallengeana nafadzai mahera achiti toda kuti donate zvinhu chichi kudididi zvikanzi aiwa izvo zvekuti tinodonatira vanhu vane urema chichi zvezvi zvokuda kuti saka kune department recho rero resocial welfare rinoita basa iroro. Saka iwo kana watoenda ikoko svitsa message kuna vakuru vacho kuti masocial welfare ange achifunctiona. Vanhu vemuZimbabwe zvavo pavanozonzwa nyaya idzi dzinenge dzichiita vanhu vachichinjana mashoko vane kamwe kakudzitora personally kakudzipinda nemwoyo karipo. I understand that nekuti inini at the end of the day ndiri munhuwo anonzwisisawo ane dzinofungwawo kunge ningiri, but hazvireve kuti semaZimbabweans tinofanira kunge tichionekwa tichicelebrate kuti mota yaGreatman yaita tsaona ikarovera sambu ikarasa oil. That is not good. Hausi mweya wakanaka, enda dzisidzo pfungwa dzedu semaZimbabweans sekuclaima kwatinoita kuti maZimbabweans tiri vanhu vakafunda maningi vakaita sei. This is not good. Mota yarovera pabhaizika semaZimbabweans kana muchitokwanisa ndopekutonzwisisa kuti saka sampu yacho ntamari moto importa chakachipa chisampu ichi munobva pa SA apo mota yatoiswa imwe sampu bobo basa rakutopfurira kumberi, because at the end of the day Greatman ari kuita zvinhu zviri kutadzwa nemimimi vanhu vacho vazhinji mese muri panapa, because iwo vanhu vangani ngatimbotarise kuti inherera ngani kana dzaunoziva iwo dzaunotoziva kuti kwakwakurira kwakwaningirina, but hauna kana chouri kuita pamusoro pazvo. But uyu akanyatsoona kuti okay vanhu vari kurarama neurema vari kunetsekana even nemauche, akanzwisisa cause anonzwisisa that situation iyo kuti zvinofila sei kuti munhu anzi anogara asina wheelchair asina chichi, ndobva atanga kuvabatsirawo. Iyeyo anoona kuti vanhu veZimbabwe vakabvira kudhara naye vachimubatsirawo vakamubatsirawo vakadididi. Sakura kuti even pakatengerwa ningirikini mota yake chine vanhu pepe vanhu havana kumborigreda kuti vamutengera mota. Why? Because vakaona kuti mota yacho yakushandiswa zvinhu zvekusumudzira vamwe vanhu munharaunda mucommunity. So zvinhu izvo zvotogara tichizviremember. Ati-celebrate downfall a citizen of Zimbabwe. Ndo zvinhu zvandangouya kuti ndingotaura, because inini I'm not a dramatic person and ndiri munhu anorizina, ndiri munhu anofunga. Handisi kuziva kuti vamwe muri kucelebrate chii papa hapana kana chekupembera zvokuti mota yakabva kuna Mnangagwa but yakushandiswa zvimwe zviri because kuna vamwe vanhu vakapiwa mota dzisina kana zvadziri kushanda, but yaGreatman iyi inangu maonero angu hakusi kuti ndiripo pakuti ndide kutora side nditi Greatman zvaanozoita zvimwe zvezve zvemune musingafarire zviri right, kwete hazvisiti izvo zvandiri kutaura, asi ndiri kuti panyaya yemota iyi ngatifunge ka2 tisati tacelebrata zvinhu zvisina nebasa rese. Hatingacelebrate kuti munhu mota yaparara aiwa hazvisi right izvo maZimbabweans. Ndo nyaya ikadiki ndangoti ndingopfura nayo nepanapa ndichingoonesana nememburi yeZimbabwe. Mota yaita tsaona yaita driver atokuwara, iye Greatman anga achitonyorawo mashoko anotorwadza zvikanzi panodonha bango muridzi webango muridzi wemuti ndiye anorwadziwa, asi vamwe vanenge vachitocelebrata kuti hanzi tawana huni muri kubata ningirikini. Mastatement akadzika akadaro unoona kuti munhu arwadziwa. At the end of the day ngatingovawo vanhu vane moyo semaZimbabweans. Takanganisirana, asi ngatisaseparatwe nemapoliticians, ngatisaseparatwe nepolitics. Politics dzinofanira kungoitwawo zvakangofanana nemasupporters ebhora. Vanosapota bhora uchinzi iwe unosapota ipi, ndosapota yakati, iye yakati yebho vakutodaro. Hazviri kuti vanhu vakurovana vakuita sei, vari kuona vese vachingoningirina. Ngatingotitawo mapolitician the same izvo tinongotitawo kune bhora, toregedza kuseparatwa semaZimbabweans. Tikaramba takabatana Zimbabwe inoita nzvimbo nyika, kuti nyika yakanaka. Zimbabwe will be great again kana tichinge tagona kubatana nekunzwirana